Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kuuya pane new channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe tavigira nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, nyaya yabuditswa yekunzi Juliet Kadungure, your sister ya Genius Kadungure, aka Ginimbi, ashaika. Zviri kunzi Juliet Kadungure anga achibva kuTanzania akaita accident muri Zimbabwe. Inyaya inorwadza kuti hanzvadzi yake Genius Kadungure akafa zvakare neaccident. Inyaya inorwadza muri Zimbabwe. Tichingoti mweya wake ngauzorore murugare. Ndonyaya tatakuigira muzuva ranhasi. Hakusati pane more information yati yabuda kunze kweiyoyi yekuti afa neaccident achibva kuTanzania. Muri Zimbabwe tichange tichipai zvizere pamusoro penyaya iyi munguva inotevera. Muri Zimbabwe, kana usati wasubscribe, don't forget to subscribe kuti tirambe tichikupai nyaya dzakadai. Also, please don't forget to comment mucomment section. Muri Zimbabwe tichingoti rest in peace kuna Juliet Kadungure.